I have an instrumental of our song. I have an instrumental of our song. Mm, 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 mm. Okay, Limbai was asking me to do another chapter, so I'm going to pretty much wait for her. Akasauya, that's it. All right. Ndave pano ready, so I'm going to read. Tikupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka chitsauko 16. All right. Mose motenda vimbai ndandapedza kuverenga chitsauko 15. It was long, but ati kumbira chitsauko more. Well, hanzi mwana singachemanikira mubereko, so here we are. Chitsauko 16. Kufamba kwose kwakaita Jane nebhazi achidzokera kumusha. Akanga achingofunga shure kwaakanga abva achifunga Timothy. Mupfungwa dzake Jane akadzokorora zvose zvavaitaura vari pamwe chete, kugara kwavakaita, zvose zvavaitaura. Pamwe ainyemwerera zvake ega, pamwe achiita seakanga oda kuchema. Rwendo rwose rwekuenda kumusha haana kumbotaura nomunhu, kwete kuti akanga achishoora vanhu vaifamba navo, asi kuti akanga asina chokutaura navo, nokuti pfungwa dzake dzose dzakanga dziri kwaakanga abva. Akazvifadza nepfungwa dzekuti Timothy akanga achizouya kumusha kuzomuroora mushure mamasvondo 3 chete. Aikwanisa kumira nguva iyoyo kana dai zvaimunetsa sei, mwoyo wake uchirwadzira kuona Timothy. Jane akaedza kurangarira upenyu hwaizova nahwo naTimothy mushure mukuroorana. Akatonderazve zvavakaita musi wechishanu usiku kudhorobha vachifamba nemotokari yaTimothy. Akaona upenyu hwake hwose hwemberi huchingova uchi nomukaka. Dai mazuva aikwevewa, Jane angadai akakweva masvondo 3 ayo akanga achimirira kuroorwa naTimothy kuti aite zuva rimwe chete, kuti upenyu hwake naTimothy hubve hwangotanga ipapo. Bhazi raakanga ari rakasvika kumusha kunze kuchangosviba, vanhu vakanga vasati vabika. Jane akaburuka bhazi achibva atakura zvinhu zvake zvose ega. Mutyairi webhazi akabva akumbirawo Jane kuti andosvitsa zvinhu zvomudzimai waSimon. Jane akazvitambira akaenda nazvo kumba kuti agozvipa kumudzimai waSimon zuva ramangwana kwaedza. Hapana aiziva kuti aidzoka rini, nokudaro hapana akanga akamumirira. Jane akasvika pamusuo pemba yaamai vake achibva atura zvinhu zvaakanga akatakura. Akagogodza zvinyoronyoro. Amai vake vakati, pindai. Jane akatakurazve zvinhu zvakare achibva apinda mumba. Amai nababa vake vose vakanga varimo mumba. Moto wakanga urimo wakanga usingabviri zvakanaka, nokudaro havana kukurumidza kuona kuti ndiani akanga apinda.
uye chiso chaJane chakanga chakada kuvigwa nezvinhu zvaakanga akatakura. Kanzvadzi kake kagotwe ako kainzi Zvichemo ndiko kakakurumidza kumuziva kakati, ndiJeni. Amai vake vakabva vati, Yesu, ndiJeni. Mhoroka mwanangu, inga wakurumidza kwazvo kudzoka. Isu taitofungira svondo rinouya. Nechemumwoyo Jane akafunga kuti dai ndanga ndangogarako kwerimwezve svondo, asi akazoti, ndakatya kuti mungazotya kuti handichadzoka. Ko, makadiko baba? Haiwa, tiri kuno zvedu mwanangu. Ko, vakadii zvavo ivo vokuHarare? Variko zvavo chaizvo. Makadii zvenyu amai? Takasara zvedu zvakanaka mwanangu, kana wakafambawo zvakanaka iwe. Ndakafamba zvangu zvakanaka amai. Ko, hautori huni panze tigonyatsoonana zvakanaka nhaiwe Zvichemo? Zvino Jane auya, ndongonetswa nekutumwa. Baba vake vakati, chitora kahuni tuone zvakanaka. Hauone kuti mumba mune rima, seuchiramba kutumwa mwana mucheche akadaro. Zvichemo akabuda panze kundotora huni. Ndiye aiva gotwe pamusoro pake paina Jane, asi vakanga vakasiyana namakore mazhinji kwazvo, nokuti akatoberekwa baba namai vake vava kuchembera. Jane aiva navamwe vakoma vatatu vakanga varoorwa nehanzvadzi dzake mbiri, Tobias naiye Zvichemo. Panguva iyoyo vana vakanga vongosara mumba imomo vaingova iye Jane naZvichemo. Vachivako baba vaJane vakati, zvino zvawagopiwa mari yomutero wemombe here naiye Tobias? Zvino wakagopiwa mari yomutero wemombe here naiye Tobias? Hongu, akandipa baba, regai ndibva ndangokupai iye zvino. Jane akasimuka ndokuzarura bhokisi rake. Akatora mari yababa neyamai ndokusiya yake irimo. Akati, pondo 5 idzi ndedzenyu baba, 2 ndedzemutero wemombe. Tobias ati dzimwe 3 munotsvagisa zvenyu zvamunenge muchida. Vachivako vakauchira vachitambira mari iya. Inga aita zvake mwana uyu, ndotengesa bhashi. Rangu rakabva kumurume wamarudunjeya ranga robvaruka. Ndinotenda kwazvo. Jane akati, yenyu amai mari iyi, pondo 2. Heya, ini ndini ndinopiwa pondo 2, baba vake vachipiwa 3. Inga mwana anodada uyu. Musingatotendi kuti maiwana, mai vaTobias vanoita seiko? Hapana dai matoshaya chamawana? Vakadaro vachivako. Aiwa, kufara zvangu chokwadi, ndinotenda chaizvo. Vakauchira vachitambira mari yavo. Ko, iwewe Jeni, wakapiwa chii? Ndakapiwa pondo 3. Inorova ichiziva kumba. Baba pondo 3, hanzvadzi pondo 3, ini mutorwa pondo 2. Zvikanzi ngarinopiwa kumusha kwaRozi muranda. Vose vakabva vaseka vachifara zvavo. Inga ndabva ndangoratidzwa kunyatsosarudzwa kuti handizwe pano. Vakaseka zvekare. Zvichemo akati, ko iniwo? Vose vakasekazve. Amai vavo vakati, iwewo unozivikanwa nani? Ndotoenda zvangu newe kumusha kwangu mwanangu, hauzi kudiwa pano. Ona vanodiwa vakapiwa mari. Ngarwusve rwaenda rwana rwunoramba kutumwa urwu. Vakadaro vachivako. Handidi. Haudi kubvira chigara chinyarara zvako, unotengerwawo zvaunoda nababa vako vane pondo 3.
ko bhachi rangu ndotenga nei? Munotenga kana Jane arorwaka? Handiti munongomirira mabhachi evakuwasha? Zvino anororwa rini? Munomutengera imi nemari yenyu. Hana yaJane yakarova. Chionai kusaidzira kwandiri. Nyarara zvako zvichemo nokutengerawo zvaunoda. Ko, asi idzo pondo nhatu dzako ndidzo dzawakatengesa rokwe iri neshangu idzona iJane. Hana yaJane yakarovazve. Jane akafunga kuti amai vanotaura sevane muti mukanwa naye. Zvichatoitika mushure mamasvondo 3 chete. Zvino pavakabvunza kuti madhora 6 ayo awakapiwa naTobias ndiwo here akatengesa rokwe neshangu dzaakanga akapfeka, Jane akashaya kuti angapindure sei. Hazvaibvira kuti atengerwa naTimothy baba varimo. Paakaramba nyerere, amai vake vakabvunzazve, ahunzwisu nhai Jane zvandabvunza? Yesu, ndanga ndakavarayirwa kana mai hongu ndidzo dzandakatengesa zvinhu izvi. Asi zvakakunakira mwanangu, chokwadi ndanga ndakukanganwa. Dai pasina zvichema tocherechedza. Kana neniwo ndanga ndichaziva here munhu anopinduka nesvondo rimwe chete. Chigara nokoko Jane, uri kundinhuhwidza chirungu. Amai vake vakaseka. Gara zviya, chokwadi baba vako havadi kunhuhwa kwesipo namafuta echirungu. Uya ugare nepapa. Jane akasimuka achibva azarura rimwe bhokisi ramapepa. Umu akaburitsa chingwa chakawanda kwazvo neshuga nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana zvakatengerwa naTimothy. Asi nokuti baba vaivamo, akati zvakabva kuna Tobias. Akapa zvichemo masiwiti. Vose baba naamai vakatenda kwazvo. Welcome back. Thank you. Nguva yose iyoyo Jane akanga achifa neshungu yokundoona mai Mashumba namai Dzipende. Akabvunza, ko, amai Mashumba namai Dzipende variko? Amai vake vakati, hongu vari pano zvavo. Ndichada kuzonotandarako nhasi kana tapedza kudya. Zvakanaka, unoenda zvakoka. Mai vake vakadaro. Naivowo mumwoyo mavo vakanga vatsva neshungu dzekuda kuziva kuti Jane akanogara sei naSimon kuHarare. Vakanyumwa kuti zvinhu zvese zvakauya naJane kubva kuHarare hazvaimbobva zvese kuna Tobias ega. Jane akanga asanduka ave mumwewo mwana mutsva kwavari. Vakafunga kuti mwanasikana wavo akandobudirira chete muzvinhu zvakanga afambira kuHarare kuna Simon. Vakafunga kuti vana ava vakandodanana chete. Zvino hapachidaro patove nechimwe chinhu. Amai ava vakanyatsotarisisa mwana wavo. Kana dai pasina zvavakanyatsoona, vakakwanisa kuona tumwe tunhu tuduku-duku twakanga twasanduka pana Jane. Hana yavo yakarovawo. Dai vakangoroorana. Amai ava vakaziva kuti mwana wavo anonyanya kukurukura nyaya dzake. Nyaya dzakadai mai Mashumba namai Dzipende. Saka ari kuda kundotandara ikoko. Bva regai aende. Zvinhu zvake zvakanofamba zvakanaka. Ina handingataure naye nhasi, baba vake varipo. Tinozotaura zvedu mangwana tiri tega. Akanga atoita ubenzi paya paakasiya ataurira mai Mashumba namai Dzipende kuti ari kuenda kuHarare kuna Simon. Hazvina mhosva, chero zvisina kuzokonzera mheremhere namakuwa. Vakapedza kudya, Jane akaenda kundotandara kwaiva namai Mashumba namai Dzipende. Madzimai aya akanga ari nyore kwazvo kutandara nawo, uye vana vavo vakanga vachiri vaduku
zvokuti vose vaigona kutaura zvose zvavaida pasina chavainyara. Varume vavo vose vaiva kumabasa kumadhorobha. Imba yaiva pedyo yaiva yamaidzipende, nokudaro ndimo mavakasvikopinda. Jane akagogodza akanzi apinde namaidzipende. Maizipende vakasvetuka vakati, yuwi, ndiJane, chokwadi, ndanga ndakukanganwa. Ndiwe inga wapanduka chokwadi. Gara neparukukwe apa, swedera uko zvapano Jane agarewo. Jane akagara pasi, amaidzipende vakaenderera mberi. Nditaurire Jane, wakafamba zvakanaka, zvakabudirira. Zvakabudirira chaizvo nenzira yandakanga ndisingambofungira. Chokwadi, rega ndidaidze mai Mashumba, izvozvi tanga tichingokutaura nhasi chaiye. Zvapano, kurumidza, enda unodaidza mai Mashumba. Amai, kune rima uku, ndinotya ini. Chikurumidza, unorumwa nepedyo pedyo pachena chena pakadai. Taura kuti zvanzi uyai kuno namai iye zvino. Jane ari kuno, adzoka kuHarare, anoda kukuonai. Zvapano akabuda achimhanya. Pavakangozvinzwa mai Mashumba avo vakanga vava kutsvaira paveda kuwaridza kuti vachirara, vakabva vakanda mutsvairo wavo pasi, vachibva vabuda vachimhanya pamwe chete naZvapano. Havana kumbosvikogogodza, vakangosvikoti porokotyo kupinda. Vachibva vasvikoti naJane mbunde kugumbatira, vachifara kwazvo vachiseka. Jane akafara kuchingamidzwa nevamwe vake zvakadai. Mai Mashumba vakamubata mapendekete ndokumududurikisa shure, vakangomutarisa kuti vanyatsomuona, maoko avo achingova pamapendekete ake. Vakati, ndiwe here Jane zvechokwadi? Ndiwe? Iye akati, hongu, ndini kachokwadi, ko ndingagova aniko? Kwete, hausisiri iwe. Chokwadi wachinja. Vasikana imi, kufunga kuti ndiwe Jane uya wataiziva. Ko waidyeiko? Ndaidya zvaidyiwawo ikoko kuHarare. Vedu we, wabva wauya wanyatsotsvukira, wanyatsourungana. Iye zvino wabva waita Jane chaiye, kwete wekumbotamba naye. Vakaseka chikwee chakanzwika musha wese. Iwo marokwe awakauya nawo ndiwo kachaiwo eHarare aya. Idzo shangu, mhete, chuma, wachi. Jane, mwana iwe, ndakutya. Vakasekazve. Maidzipende vakati, ko, chichitaurira kaJane, wakafamba seiko? Chokwadi vasikana, ndakafamba zvakanaka chaizvo. Ko, Simon, wakamuona? Ndiye akawa waigara naye. Mufunge vasikana, handina kumbogara naSimon kana zuva rimwe chete zvaro. Ko, zvakafamba seiko? Ko, kuHarare wakagofadzwa nei? Vasikana, zviya zvamaitaura muchiti nyika ihuru, ndezvechokwadi. Wazvionaka? Imi, kuHarare uku, ndakaona mashiripiti. Titaurire zvese Jane, usambowana chaunosiya. Rega ndinyatsogara pasi, ndinyatsoteerera kuti ndinzwe zvakanaka. Taura zvako, wakafamba sei? Ndakabva kuno zvakanaka, ndiye muHarare muyavhu. Ndasvika ini mwana wavachivako. Vakaseka ipapa. Kuzoti ndaburuka mubhazi, ndiye Tumbi, ndashaya kokwenda maini. Kumba kwaSimon handikuzivi. Ndikati zvino ndoita sei nazvo chuchururu. Zvino ndakagumbata ndiripo ndega ndega.
vamwe vava kuenda kwavaienda, ini ndiye tuzu kuti ndiende kwaTobias, mwoyo waramba. Ndakaziva kuti ndikangotsika chete kwababa evavo noruchengera rwavo handichapukunyuki. Baba ava Simon handizovaoni, ndokuramba ndakamira zvangu. Ukagoita sei? Hamuchingomira mukanzwa rungano rwangu rurefu. Rungano rwangu rurefu vasikana, haruperi zvino. Taura zvako. Ndomira zvangu paya, zvino ipapo ndakanga ndatovarairwa zvangu nepfungwa dzangu. Ndokunzwa bendekete dzvi kubatwa. Ndakavhunduka ndichibva ndacheuka. Ndokuona inga ndiTimoti. Timoti Ruzvidzo. Ehe, chaiye, hapana mumwezve. Mwana akachenjera iyeyo. Apa Jane akabva arondedzera kufamba kwake kwose muHarare pasina chaakasiya. Akanyatsotsetsenura kuenda kwake kutafara naTimothy, kudzingwa kwaakaitwa naSimon, kuenda kuHighfield nebhazi, nokuzoenda kumba kwaTimothy naTobias, nekufara kwose kwaakaita muHarare. Icho chikwee chichiputitswa. Ameno kuti vanhu vomumusha umu vakakotsera sei pamusana pezvikwee zvaibva mumba mamaidzi-pende. Jane akazoti, maitaura zvechokwadi vasikana, dai zvichinge zvangofamba zvakanaka. Ko, zvichagorambidzwa kana kutadziswa nei? Iwe naTimothy mava kutotangira Simon naVhaidha kuita mwana. Handisati ndamboona benzi rakaita saSimon. Jane akati, ndinovanzwira tsitsi chaizvo. Tibvire tsitsi dzei, rega vasvuke vakadaro vasina mwana. Jane akashama nyai akati, ii vasikana, ndaneta, chimbondiperekedzai ndichinorara, ndava nehope. Apa vakaridza chikwee chakamutsa vana vakanga vakarara. Chiuya tichikuperekedza. Vakabuda pamwe chete naJane, vakamusvitsa kumba kwamai vake. Ndokumusiya apinda mumba, ivo vachibva vadzoka zvavo. Pavakanga vodzoka, vakasvikomira vari vaviri pamusuo pemba yamaidzi-pende. Amaidzi-pende nekazevezeve vakati, zvino munofunga kuti anoroorwa nhai imi mai Mashumba? Ameno, zvaTimoti zvine chokwadi here? Uyai tsotsi chaiyo. Achenjere kubatiswa dombo zvakare. Kubva naiyewo Simon, kana kuri kusimba, ane kusimba kuri kwega, kuramba chapinda mumba. Vakaseka zvinyoronyoro. Mai Mashumba vakati, vasikana, kutandara hakupere. Chiregai ndichinorara, tozoonana mangwana. Chiendai zvenyu vasikana, tafara chaizvo. Iwo mangwana tichazotaurirawo Vhaidha mashoko iwayo emumwe ava kugadzirira kuroorwa. Zvemumusha muno hazviperi. Namashoko aya maidzi-pende vakapinda mumba. Ndatenda nekuteerera kwenyu. Ava maidzi-pende havaitema. Mawani. And guess what? Vari kunyaya vachiseka vamwe. And I think varume vavo havaite mubhawa kwararoko. Ivo vari busy kuseka vamwe. Mawani. Okay, good night, Rimbai. Thank you so much. Okay, I did it for you. We'll do this again. All right. Have a wonderful weekend. Bye.